we run a face. Chema. To the face, we remove face. Mwana zvapi chikuitika dziri kuzovhurikwa dzakawanda isitongonzi bijana tokufarigwa ari kune traffic yakawanda kuda kauku chaitika pane mota yawira muiona muiona ndi mota yawira Okay. Isho. Oh. Taridzaiwa. Bona ima diaries. Ishi nifambe bijana. Ndizi kuiona ishi. Isho. Hey. Oh, waona. Ona. Waona mode. Hey. Akaipa. Leta kunkuya kwira sei kana nyura sei hapo. Ha, zvapari straight one. Asi zvavata zvikule zvacho zvaidrive. Asi nemi madhairis zvamunotaura munozviwana nefi. Zvinhu zvamunotaura nemi madhairis munozviwana kupi? Mama statements enyu so. I give up. I give up. Kuti ngi makazvakwana mai one mose. Zvamunotaura so. Haya, makaoma. Makaoma. Masquerade guys. Right, takwenda kumba. We are now going home. Now. Musikana aenda. Bhazi rasimuka. Ranga richinzi ratosimuka futi Pretoria. Hanzi ndizvo. Kwanzi Bossman. Hey. Rachinzi rasimuka kuBossman aiwa aenda. But yo, it was difficult guys. Before taenda kuboxing paper it was hard. Azochema. Ndofunga kuti pesi paper yanga singa believe kuti mama vari kundiendesa anga chifunga kuti kana tasvika kumberiko she's going to have a change of heart, you know, people vari kuvafonera vari kudi anga ndanyatsomuona ndanichimuona ndatoti bamini uyu munhu iwayo ari kufunga kuti majokes mirai tazoti tichishika pabhazi tichipinda muzviofisi muya tichitenga tiketi ka but indazani ndakapfeka magirasi ndichingodonhedzawo mumasodzi urimo mugirasi but tichingoti Mwari this has to be done. Tichingoti Mwari this has to be done. Mwari this has to be done. God this has to be done. Asi ndichichema avazomba tipindewo bhizi ndandoga ndochema manje pamnini naruwa havazonge vapinda bhizi but also it had to be done. Aenda tangovetuna pamnini ataridzei kumasoro muchikwanzi nokunyepa muchinyepera muchididi aenda saka I made sure kuti hana kana foni kutaura maita madhairis anga ari mubhazi I think about 4 or 5 andi mamwe ne 4 or 5 madhairis anga ari mubhazi achienda kuningirikiri achienda kuushu achienda kuZimbabwe saka ndo ndazoti fambai nemwana saka afamba nemadhairis iwayo afamba nemadhairis saka aenda chimusikana aenda ndikayambonodzidza zvekumusha aenda yambonza zvekumusha ngakuti mama sorry it was ngati mwanangu sorry aiwa sorry ndikuinzwa chimboendai sisi nauriona siyambira ndikati okay chimboendai munodzidza sisi tozotaura munotsvaga unhu hwenyu zvakanaka kana maabho gore ramunenge maabho muzotifonera ndaitoti gore havasi kuziva zvavo iri kutambika gai vaindi vakadaro right saka thank you very much Tonderai ndichataurise name thank you mufunge padatiri pabox and mechipepa Tonderai afona akakumbira size yematraining shoes anopfekwa nemwana uyo anonzi kudanga anoita zveboxing boxer saka akapiwa size saka ati she wants to buy 2 pairs of shoes dzekumwana yekuti atraining. Thank you ndo vakadzi vatinodava those who support vamwe vakadzi handitika let's support mahustles vamwe vakadzi let's support inonzi masports antona vamwe vakadzi let's learn to support one another isusu vanhukadzi saka
Anyway, ndo zvakadai tinda stereki. Zvakadai tinda stereki. Thank you very much. Mungonamatirawo musikana vedokta afambe zvakanaka murodhi umu. Bhazi raafamba naro rifambawo zvakanaka. Mungonamatirawo musikana kuti bhazi rifambe zvakanaka. Achienda kumba fambe zvakanaka. Mungonamatirawo vasikana, my prayer partners. Mungonamatirawo kuti mwana afambe zvakanaka, svike zvakanaka. I think achinzi chimangwana kuma past 12:01 pamwana vachisvika mugwero. I'm not sure. So yeah. Chirega ndimanyire doidoi. Ndakuchimanyirawo chidoidoi. Ndataura hangu tine kuma extra classes kwaari kuti unotichengetera kusvika time andodzoka naye chimutora. Ndiye wanda kutomanyira kunotora izvozvo. Doidoi. Pamwe iya ichatiri sine kuma jakaningi manje. Inosine kuma jakaningi ndi iyi. Rowe right. Rowe right. But inotinza kuma jakaningi kuma tomatoes nekundiwo ndei. Wakadhako. Wakadhako. Alright. Ya ine road yakashata chete. Ine road yakaipa chete. Right. Saka tiri kudhamu. Takunopinda paHarrisburg Dam. Chikepe chedhayaris chiri kuuya. Chikepe chedu chedhayaris tikuya nacho chakupa. Chakupa chikepe. Kuti tiende nacho. Tadanda kutenga matomatisi naimi kune kunotisa kuti masaka chipoko. Kunonzi kumajakaningi. Pamwe unoda kuti tipinde mukati megwisi chako chai. Itopinda nemudhamu straight kai. Tinopfuura nepadhamu. Pakati pedhamu. Kutarisa madhayaris dhamu. Chikepe chedhayaris chiri kuuya. Nege dhyaris pool part. Right. Saka vari kuPretoria musi wa21 vafana majames vasikana venetball vekuZimbabwe vanenge vachitamba muno. Vanenge vachitamba ne Swaziland first team yavo. Swaziland Botswana hatichazivi. But vanenge vari kuPretoria. Antika please uyai tisapoti vahwini. Uyai tisapoti. We are the only page with a difference. We are the page with a difference. So we do support people. We do support our own. And mona, tinotoreka page kakatosiyana nevamwe. Saka let's go and support guys. We'll go and support. We don't know them, but we'll go and support. Tungozati vana kumusha kwedu yakutamba bhora muno netball. Saka we'll go and support. And tino support. Anzi matiketsa meta tonso kupi. Chatarisa chakupaini kikiri yacho. Timetable yacho fixture yachona. Kuti vanotamba musokati vanotamba netimu yakati musokati. But vari kutamba nema African countries ese. Saka I think vanoda kungoimbigwa. Diani ndimambo ye Zimbabwe ndimambo shumba inogara yega musango tichivaimbira vachitamba bhora tichivapa manyawi nemanyimwe. Unoona iri dhemu iri vataridza idhemu varikuona chikepe chedhayaris chiri kuuya zvozvo. Kana vanoda kuzouya kunoku kana mauya kuholiday vari kunze kwenyika muchida kuuya kunoku zvikepe kuchichi muchipinda imo mumvura umu muchidhiraivhiwa muri memo mune zvikepe. Oda ndivire papi pamurotibu so that chi unouya topinda muchikepe. Vanonakirwa zvavo varimo muchikepe. Pane SIS MELLY vadhudhula mwana vakaita zvekutamba vanonoki vanokudhudhula. Aiwa handina kudhudhula mwana, handina kudhudhula guys. Handina kudhudhula. Ndofunga maunderstanda nyaya yangu. Hapana chamutiri kuziva. Keep right. Alright. Nyaya yangu muri kuiziva ivi. Maona. Handina kudhudhula mwana. Handina kudhudhula mwana. Hanzi kuma James ngatimbe ndokutambira rumba here kana dombolo. Saka ndoi madoka here asikana munouya katemba tose.
munoimba munouya zvendiyasoita mutsindo muuye guys makapfeka machisi yediaris mashua muuye makapfeka machisi yediaris guys titambe ndekutambira rumba here kana ndombolo muuye makapfeka machisi yediaris guys tetiriti kweyo we'll be there. We'll be there. We'll be there, guys. We'll be there. We'll be there. We'll be there. We are in Pretoria. Pretoria, yes, say. Yeah, it's supportive. Yeah, it's supportive. I'm supporting my parents. Oh, my website, they're mvura, aren't you? Got in my website. Can I make it? Ai mana muri avo. Ai mana muri avo. Ai mana muri avo. Vale. Ai mana muri avo. Ai mana muri avo. Ai mana muri avo. Vale. Ai mana muri sugar. Ai mana muri sugar. Ai mana muri sugar. Bye. Balembe. Ai mana muri sugar. Ai mana muri sugar. Ai mana muri sugar. Bye. But taking us back to high school, in the primary school. Anyway, wakanonoka kugadzira timu iyi. Nekuti chiba mi. Chese, was it too late? Wakanonoka kugadzira timu. Muzoti nebashizvi. Tadzikangamwa zvatiyazivi. Paimwe yekuti naindiri ine mawedza inoimbwa so seri kwegomo kani seri kwegomo ndakatambwa isingaiti seri kwegomo ndakatambwa singaiti seri kwegomo ndakatambwa isingaiti ndakatambwa isingaiti seri kwegomo ndakatanga ndicharava kuseri kwegomo ndokuzowa ndokuzowa vandiri vaizivere soki maiziva amuizivi mamiisuku yakanisai ikanisa kumagora kusokiyoyo amuizivi kuseri kwegomo ipa kuseri mugomo zisotiyeni akudzei kuti kuseri kwegomo haufa nai kuseri kwegomo amuizivi kuseri kwegomo amuizivi mutoiziva kuseri tipewo dzimwe dzekubhora guys tigarai vatipa masongs mucomment section imwe inoti kudi mukaiona mbamuni songs mundipa pamucomment section tiwane kuiimba tifanira practice hanzi gk kweshamanga gk kweshamanga
inoigwa ichinzi kwezita yawe nyama yekugocha yaha yave nyama yekugocha yowe yave nyama yekugocha yawapaya yave nyama yekugocha yowe yave nyama yekugocha yawapaya yandaisi this one as bamini munini wa Father Diaries ndi bamini wandiraiti endimeni wangu bamini asi bamini sei mimi kutukana nasi kusati kwanzi mimi nemiti kura sei nebamini nokuti kune timu ronye kufambisa kakazhinji kacho nokuti tinohura zvokuti ndizvokutodaro zvokuti ndakambowirirana mamuza makidondowirana naye rujume takambowirirana zvokumazuva ekubhengebhenga yaye takambowirirana zvokutodaro zvokuti leo ndikatopinda ndasingambodzoke ndisasangana naye though ndasingazivi mawake vanogara I've never been mawake saka taingoti ndikangopinda mutaona unzori papi ndekuti pakati uya obva uya totowaila uptime titipopapaya chimodorrakana timwadhinsi takatowanda todoidza vamwe titouya haikafambaro hayakafamba pamnini mavhile ndakaseka achibudepi anongobuda mumuromo kangu ndakati chizvona ndakati makiona ndakavata pasina kuseka ani muri kuona zvikanzi boyfriend yamene saka nokushati mimi nekufamba kwasi kwandaita nemi nokwirirana kwasi kwandaita nemi same sati makunzi mimi boyfriend yangu say how why say how avazi kuti chihure cheche musonotiwa chihure hachimbonetsi v11 robuda ukahura cheko cheko v11 haritombosoro chinzana urana ningi rinobatwa pangoonekwa chiti pfe chipinda pasiripo chete mapicha anodotogwa ukaswera tobuda chedu changu choshamisa chihure chine chingonzi chihure sachamboonekwa umani chabatwa sachabuda pajena ushauti ilaki here kune varume vanorarama noraki tiripo vakadzi vanorarama nerake unoritorepiko rake irake hanzi bamina vanhu ndo vaiva kudhuba mwana kuboyfriend ndokudi aiwa vaiva handiscof driver bamnini munovaziva wani imi madhari musanyepedzera kuzongairai bamnini hamuvazivi ndichifamba navo kumakalive ana comfort kwana kuda kupi vachikuimbirai cmf bamnini noita zvokuimba bamnini the it guy right hand man wasimeri ndo vanooperator page behind the scenes ndo vanombokanda zvimwe zvamunomboseka muchinditukira muchiti kwasimeri izvo ndivarivo zvavo vanenge vaganga vakanda ani ndiadmin vanokanda kana senge malinkilinki emusic haina ndizvemusic bamnini is a musician vanokanda zvinhu zvemusic kuti wati ndaya kuyoutube chichi bamnini apa ine handisi zvemusic madhayaris anovaziva akauti one day madhayaris chaicho vanovaziva bamnini they know you bamnini wangu bamnini has helped me to grow kusvikira patasvika padiaries apa bamnini apa because ndivo vanokontrola mapeji kuseri ndivo vanototi vakatoona chipande vanokurumbidza kuchikwadapura vakadidi ndivo vanogadzirisa ndo vanokontrola peji kuseri bamnini ndo vakabata peji nechekuseri muvazivi papublic asi vakabata peji kuseri mapeji waya kuseri mapeji amuona anongovhugwa wobhwa akaimeli sisimeli this sisimeli that sisimeli the handina nguva yacho ndiba mnino vanenge vachizviita izvo ndina nguva yekuvhuravhura mapeji wobhobhwa aya ndiba mnino vanenge vane brain dzavo nevision dzavo ndoda kudiya pasidai gulesi mimi ndokuzoiti makangwara saka ndavhura rimwe peji ndoda kuti apa mudai ine nchimbotedzera nenchiuziwa itai marules animaona muite marules muchindikandira kuno kwinini tindozoziva tindoita sei ndoedita ndodidi indoita zvimavidhio zviya ndopa bamnini ivo bamnini voita vamene zvanenge vachiita handisivi vachiita nemavidhio bamnini avo ndo vanenge vachiita izvozvo maona vanenge vachitotaura izvozvo kuti okay iko zvinoita zodai iko zvinoita dai kulesi iko zvinoita dai ndo vanokontrola page ndo vanorana page from behind hanziko mawo vanokusika maseki
Ndakamirira kutsvaga chimucaregiver changu. Ndikushaya chimucaregiver chiri kuuya kuti bamunini vese varoda kungoti tingoenda kundoona shumba naye. Apa ndoda chimucaregiver chekuenda kuUK. Ungoenda kuUK zvikunodi. Munogara muno bamunini. Mungaendi zvikuru. Ndodudulwa zvikuru. Hamungoduduliwi? Ndodudulwa. Mududuliwi. Kuti mimi ndichaduduliwa here bamunini. Ana bamunini. Ndichaduduliwa here. Why munhu achikakatwa akachiiswa kugumba maona rakazara makusini. Gumba rakazara wena. Hey. Vanhu vaye vabatwe pasi vachienda kumabasa makuseni. Makuseni. Ndopandai kudzaka papa panodamburwa vanhu sitereki vanhu vemajakanini vanopisa musoro pabamunini panapa. Vanhu vemajakanini vanogara vakaita mastrike, vanopisa mataimu rodhi, vanovhara mota, vanotema motikari. Mozoti pana vanotema motikari moziya, vanotema motikari nematombo. Muna munhu wangonzi nedombo. Havawi vanhu vanogara mumajakanini, havawi vanhu ivava. Vanhu vemajakanini havawi, vanodziya musoro zvokutoda apa. Tatotedza kuna kumadomasi, detoenda nekusero, tiendere nekumadomasi nekumuriwo nehuku dzakachipa muriwo nechichi. Are you married asking for a kid mom? Vanorogwa bamunini hazvidzi. Bamunini vakanyarara, havanyararisa hazvidzi. Ndakaiswa bhodhoro ndianoyanza naBolt Cutter. Ari muhari ava. Right, my diaries again. You can pay information for free. Most of the guys smell information for free. Let me give you this information for free, guys. Ma blogger, my new one, my upcoming blogger, Mukuya Imin, and Chiga. Monetize my rules in my rules are kupatara. Animanzwa. Mutem you wanna my video, I'm going my rules. My rules are kupatara. So it's my rules in Atika. Muchikanda ma video enyi mtisa kuma rules kopia andichika mo monetizer ma rules aya ari kubhadhara manzwa. Hapana tanzi mu Africa abhadhari, ari kubhadhara imo muno mu Africa. Ma rules ari kubhadhara. Saka ma rules enyi munokanda aya, please monetize ayi ma rules enyi. Monetize ma rules enyi. It's better kuti wane $20 zvako kuti ungokanda riuya ko kana $30 kuti ungokanda irongo chinonge puri kumba. Saka wakakanda ma rules every day. Animona uchita zvima video zvako zvinonakidza zvinosetsa vanhu uchikanda uchita zvima video uchikanda. Animona ari kubhadhara ma rules. Saka itai ma rules enyu uchikanda pamapeji uchimonetize. Munozondibvunza kuti kwai unomonetize sei? And pa Facebook pako papa ndipo unotsvaka information iwe woenda ku you kana ku Google kuti how to monetize reels, then you follow the instruction. Because ndakuzai kudai muchatanga kuuya hobo simeli don't monetize sei. Anyone say is for Google, go ask Google. Google will tell you kana kuti Siri will tell you kuti munogugura sei kuti mu monetize ma reels enyu. Monetize ma reels. Ma reels haana kuti paina hatina page. Ani muri kunzwa harina ine page zvisani pamingi. Ma reels haana ine page. Ani muri kunzwa haana ine page ma reels zvine ine page izvi. Kuti kwa dzina page ma reels haana ine page. Mazvinzwa asikana. Pane website also rinopa ma endorsements like ema shop lesi unoda ku advertise hembe vananga ma models and etc. Vanoda ku advertise ma handbags. Sometimes aiwa iwo ndo vanenge vachida ku advertise ma handbags or ku advertise hembe or ma police like zvima funeral what was it vachikubhadhara. Ndakakanda link racho pa rakanzi salt. Ndakaiona link hapana munhu akaitevera. Imakanyora kuti socialites. Zvavakaita vakati makaisati ndingire kuti chero nemunhu ane mafollower munhu wese anengori nevanhu anomufollowa andimaona. Endai pasalt link rakakandwa padiaries kupage remapost palive munofollowa link riya andika get money itai mari muri kudzimba dzenyu ikoko. Andimaona it's not about the page inogona kuzotokupa mari and ukaita mari yako nesalt iyoyo kana kuita mari yako nemareels anditi because the page unogona kuricreata but page kana usina content anomaona unongowana $0 kana kuti $2 ani muri kunzwa. Saka vanhu vakwana ndikona vakavhura mapeji mapeji munogona kuvhura mese guys, but what are you doing with the page yacho iri kuitei? Saka page inopesera haritobhadhari sometimes than marules. Anomaona marules anotobhadhara. Anomaona endei munomaketera vanhu ava kusalt uko zvinhu zvavo muchipuwa mari
iwe uchitoro chikanda pawall pako handiona vanhu vavhiwa vakawanda vava background ngwakanda kutobhadhakwa mari yako. And the advantage is so vanobhadhara even using e-wallet vanokusendera usina mabank accounts. Vanokuisira pa-e-wallet usina bank account. Handimuri kunzwisisa. Kana wavhura page chimeka sure kuti nokuti vazhinji venyu makatishandisa makavhura mapage ka sevara vanenge vachitifollowawo ini ndofollowawo back. Ani mukona game randoita ini wakafollowawo indobva ndakufollowawo back. Ndoenda kunoona kuti kuita nezvei waguma kuposta 3 weeks back. Hapana zviripo papage paya. Saka ndozvibvunza saka page racho wakavhurirei asi handichazokwanisa kukubvunza iwewe. Amona ndongoona ndonyara ko ingawani page but hapana zviripo. Animaona kana waita page make sure you do have something to do on the page so that you bring followers on that page, you boost your page and you can monetize. Yeah, varuda link ndichakanda ndasvika pazaya. Tikuenda pa-iron so katasvika pa-10 mokandigwa link but riripo handika ende motengesa zvinhu izvi zvesold unokatopiwa $20 wakachinongepi yekungoti waposta handbag apa vanhu tikauya tikavhiwa wakachinongepi mangwana wakanda futi opwa zvemwe $20 wakachinongepi by the end of the week unenge ne $120 yako animaona unenge ne 120. Guys, I'm repeating again for the 100th times. Use social media wisely. Use social media wisely. Amukona vamwe vari kudlala social media mina ndikudze ichokwadi kune vanhu vari kudlala social media zvokutodaro vanhu vari kudlala social media handika iwo uri pa social media kuti basa rekusora uchituka vanhu hani maona vamwe vari kutodla nayo social media iyi. Use your social media platform wisely hani maona zvine ungwaru shandisa social media yako platform zvine ungwaru handi muri kunzwisisa vanhu vari kudla nayo iyi kutokudza ichokwadi. I'm telling you the truth. Vanhu vari kudla nayo iyi. Problem yemaZimbabweans ndekuti everyone anoda socialize but content yavo gamakuhwa chete. Dude, that's the thing. Hantu mnona ende mukatsava page ese makuhwa hapana kana one remonetize rinonza mari hapana remonetize rinonza mari. Of which content nechona yakati everybody anayo content yemakuhwa munhu wese vazhinji majority 90% yana pa social media vanoita content yekubva kumablogger hanimona kubva kumablogger kumasocialites anenge ari makuhwa handiti saka you know icontent inenge ichitode munhu wese apa zvazvinenge sina kumonetize zvibhadhari handimaona ita zvinhu zvoti unobhadhara asi ndamboona munhu ane imboita iwo cooking show. Guys, munoti munogona kubika vemasalad ekiwe masalad uripi imboita iri show andika come on live andika and saying today we are going to do a butternut salad, today we are going to combine masala zakati to make salad on a live show and one vantichitedzera tichiona you are creating content. Inonzi creating content anditi hauvhure page usiri content creator manzwa guys andikukudza ichokwadi animona kuti mutsvage pamuda kukwana kuti muda kukwana kuma-reels here muda kukwana kuma-page here kana kuti muda kukwana papi. You don't open a page usina content animaona. You have to be a content creator kuti ukwanise kuti page yako irori ikwanise kukunzawo something on the table. Ndachuka yarasa hanzi vedu wendinamatirewo ndanzwa nemusoro ndamwa piritsi ndaneta. Sorry my sister, sorry wena. Sorry umbouya kuseri kuWhatsApp kwangu ndikupinde mugroup remaprayers revakadzi vediaries. Pane vakadzi ava vana proverbs of a woman panapa pagroup ratinaro kunoku ratiri remaprayers diaries. Umbononamata nevamwe uri ikoko, umbonopinda pamafasting nevamwe uri ikoko. Kana zvazorambiwa munogona kumupa namba dzavo ndozomurifera kuna somebody anogadzira zvemusoro. Yeah, ndandine that problem. Kumadingosana pacomment section pamwe wakati vanhu vane problem yemusoro. Handizi foni yangu yadzi. Alright. Ndandine problem ye from high school. Akazondibatsirawo. Oh. Yeah. Mahara ka? Yeah, it's free. Okay. Havasi madzibaba. Okay. But anongobatsira. Ani muri kunzwa pane mumwe mubvunziro wamuda kubvunza concerning zvecontent zvine zvemarules inda kuti inde mukanda marules enyu mubhadhara mozotisimela vana kududza handika mozotisimela vana kutaura kuti marules ari kubhadhara kwemarules ani maona
kana kuti simeli bamnina nakutaura kuti kune salt yekuti munotengesera varidzi vewebsite iroro zvinhu zvavo chikanda vanhu vachizoorder inenge yakafanira kungesa sheni yokupa hembe kuti kanda hembe sheni yakanda hembe andika iwo tengesa hembe dzeko sheni pako wokubhadhara mari vanhu kusheni zvakafanana nesalt amona zvakafanana nesalt saka chinonetsera vanhu vazhinji ndechekuti vanogaya kuti vakatanga content yavo haina vanhu vanoona unongonyangira pane zvimwe zvinhu zviri automatic like ukangotanga page rako uchingoita zvemadhances kundodhenza masongs uchiratidza madance moves manew dance moves madances ari automatic and they are worldwide unotopisa kufura vanhu vemakuva exactly than kuda kuforowa kuwa because uchitanga page unonga uchiti ndoiwanepi content ndowanepi vanhu 10,000 vanondifollowa but ukaita madance enda payoutube one kune vanotoita how to teach to dance amapiano apa munhu ari kutanzania unodzidzisa vanhu South Africa mapiano uchidhenza mapiano yakadhenswa 2019 ndio yakudzidzisa vanhu but unoona munhu ega aine 5 million views pavidhio iroro why not yombodzidzisa vanhu kudhenza sungura kudhenza cheat ende tenda kunotarisa uchazotamba usambomind don't mind people don't mind iproblem yatinoita isusu mazimbabwens guys apa tikutaura hedu zvebusiness wise anomaona problem yatinoita isusu mazimbabwe ndeyekuti tinosvika kudzikisirwa handi tinodzikisirana zvokuti waita handimoona tikupanana matips panapa as diaries ndiri kupai matips handi ezvinhu zvandinoziva dzandotsvaga napanina vanhu ndo basa ravo vanenge vachitsvaga kuti ndechipi chiri kubhadhara iko zvino toita ichocho ndechipi chiri kubhadhara toita ichocho sati chinhu chisingatibhadhari guys nda kudza ichokwadi nhasi pamberi pamwari hatina content yatinoita isingatibhadhari ndochokwadi anomaona bamini ndo vakacreata content iyaya yecatchable celebrities ndivo vakaicreata its not me ndivo vakaicreata antimaona so problem ndeyekuti ndoenda kutamba jiti unogona kutamba jiti but hanzi ndosekwa uri kusekwa uchita mari yako mbegi vanenge vakuseke havana kana cent hana kana mari yechingwa aita kuhotspota panext door but ari kuseka iwo uchawana $50 anomaona rova jiti ita jiti sejiti iwo kutsvaga mari tsvaga bhegi watsvuka munhu here hauna wataura pamusoro pemunhu here hauna watsvaga life yemunhu here hauna its you who's creating your own content yekutamba anomaona vanodzikisira havashayikwi even tichibatsira macharity mustreet umu tinongotukwa anomaona unongotukwa uri mukati mese usina chawaita unongotukwa ukaita unongotukwa saka dzidza kuvhara nzeve ini ndakadzidza kuvhara nzeve kuti nti iko zvino ndatova chisimbi chigogodera handina negativity inondisunda kure uko handimaona vangati kudii vakati kudii vakati kudii ndokati kudii ndakatokudzai guys musadzigwe hondo dzimastreet let them back pana ichitokudzai kuti let them back neichitozva neichitotaura ipo paya anomaona let them talk hazvindi chinji chinhu ende hazvindi tatisi kutsvaga mari yandikutotsvaga iyoyo pabhegi randikutsvaga ende hatitasi kuuya anomaona let them talk iwe ita yauri kuita unogona kutamba sungurai come with madance moves esungura uya chatofolowa chida kuona kuti tigoseka asi the fact yokuti ndavhiewa ndatokona uchitamba sungura iyoyo wawana bhegi rako watokuwana bhegi rako andiwana watokuwana bhegi rako unotoriwana bhegi rako ane mukunzwisisa stopai zvokuti tozotukwa ndozoscreenshotiwa ndozodai mascreenshots are every day even guys taura chokwadi musati maneta ndikuona mascreenshot asisimeli hamusati maneta ndikuona mascreenshots asisimeli zvinhu zvamunenge maona live tichitonyora muripo tichitotaura muripo muzozvona zvascreenshot zvaakumwe futi zvinosvika pakunetesa vanhu saka let them do vanhu vanosvika pakuneta taneta nazvo every day muchingounza kazviona kudhara izvi kazviona zvoshepesa zvisina content isiri content create content tsvagai content vane mapeji vaya itai content tsvagai content yekuti muite muri kuona isusu zvatikuita sezvi it's a content vana muri kuona it's a content takuudzai pano nhasi tikati kune bhora majames ari kuuya ndari kuti it's a content on its own anomaona it's a content that we created pachedu kuti okay we are going to be showing vana vezimbabwe vari kune dzimwe nyika nevari mukupi nekupi bhora richitambwa live direct 99 we are going to use our own petrol kuya kupretoria anomaona tokuti streamilai live muchiona ndikiki bhora richitambwa anomaona tichiimba icontent iyoyo ndo content creation yacho ende muchada kutoona kuti zvafamba sei ndiana awina zvazodii anomaona vari kutamba nei ndo content creation yachona tobuda mangwana toenda pane vanhu vari kutengesa tonova interviewa zvedu chiripo patakagara ipapo icontent thats content creation handinawo ndatuka handinawo ndatsvagira nyaya yake handinawo ndikutaura zvehupenyu hwake I'm just doing my own thing
handitika ine munotouya makafanira kuti hapana panozondosimulatera nezvenyaya dzangu kana nezvenyaya dzechingozi. I'm not all about that. Inini I'm not all about that. Handimaona. I am not all about that. Nditoriwo all about zvimwe zvinhu. Handimaona. Munotouya muti kusi kuneiko nhasi ndosimeli vaendepi nhasi tokuendepi ano zvamunoita nhasi tokuendepi simeli ndoti handei totoenda icontent. Handimaona. Saka tiparerwe necontent. Ndapedza ndoya necontent ndoti honai ndapedza pana kuda content yekuti ngatitei nyaya dzakati ndemwe content iyoyo takutopinda mucontent. Zvanzi ko tikaita netball team yeDiaries Tosangana kupi? Tosangana ipi? Ndo zvinonetsa. Handiti netball team inoda training inoda chii? Togara kwakasiyana manje. Ndo panonetsa ipapo. Kuti mwari kujobeka, mwari kuPretoria, mwari kukaptana, mwari kutozviitira kupi? Timu yanga yakanaka chose asi kukuitira ndo pasina. Toitirepi? Tiri kure kure nakuri kudaro. TikTok inobhadhara but ine way yekubhadhara nayo. First pane magifts kana uchinge uchiita malive or vachikusendera magifts vanhu zvangofana neskill yari masters ikoko vanoti magifts vanokunge wapfuura 10k. Then pozoita another option iripo ndeyecd baby or unoshandisa distro kit. So what you do ndezvoti distro kit it can work even chero une 500 ma followers or anything. Chingoripo ndechoti iwe unobhadhara $20 to distro kit, which is $20 ndeyegore rese. Then video rese raunenge waposta ku TikTok unodownloada audio yacho wondoimonetize ku distro kit. That way unobva wabhadharwa neTikTok yese. Maviews ese vanonga vachiita inenge iri mari yako iyoyo. That's the easiest way of monetizing TikTok. Amazing. So guys, follow me on TikTok nokuti ndakudzoka zvakare ku TikTok with full force just because account yangu yanga ine vanhu 20,000 yamanga mani follower yaya. Ndakarasha password, nini handichaizivi password, kutondibvunza password. Saka ndakutotanga imwe new one guys. Ndakutotanga imwe new one TikTok yandichange ndichirova majive zvikudaro. Handimaona. Yandichange ndichitsika majive ikoko ku TikTok. Saka mozondifollowa ku TikTok ndichakukandira iwe mondifollowa ndokufollowa iwe. Handimaona. Follow me, I follow you. TikTok yakwe toonesana kuti haufa tichiita zvimachallenge zvedu. Togoita zvimachallenge zvedu tichizvimonetize. Tichiita zvimachallenge ukatanga nechallenge ndoenda ndopindawo, ndikatanga nechallenge wopindawo tichitozvimonetize. Hapana nokweretsa data. About my reels unofanira kupfuura at least reel yako inofanira kupfuura 1000 views in a space of 30 days. So zvaunoitayo mareels ako ekutanga ndeyekubhandita unonge uchivapa kuti vakwanise kuinvite. Vakaona kuti une traction uri kudhonza vanhu vakawanda kumareels kwako ndopavanobva vakusendera invite yokumonetize mareels ako. So what you do first, paunokanda yekutanga ndeyekutovapa kuti ukwanise kuti kuvaattracta kuti vakusendere invitation. Then after that unonge wakutomonetize. Handimanzwisisa Chukama mangu mari toll gate needs to be paid. Okay. E-tag accepted. Zimanyori lipo. No card, no cash. E-tag. Endai huku hapa. Imanyori. Imanyori. Cash accepted. Thank you. Yes, ma video ku TikTok anoita kuisa kuma reel but unofanira kubvisa chakanzi TikTok chia. So unodownload inonzi Snaptic. Wobvisa chakanzi TikTok. Snaptic inobvisa tag raya rakanzi TikTok raya. Ona ka logo ke TikTok then roenda kuma reels risina sina logo. Bozi rikaenda rine logo ye TikTok haubhadhako. So zvakadhakwa.
kuti uwane mafollowers kuTikTok unofanira kutoita content inonakidza. Otherwise ndiri kuudza kuti content yangu ndiye kujaivha 1 ndatopinda 20,000 ndakapinda 20,000 ne1 week again muziva guys paTikTok ndakapinda 20,000 ne1 week but ndakarasha password handichaizivi saka ndakutotanga panyu ndakutanga panyu saka ndoda kuti ndikuya kutamba rumba yakasimba handimaona nechinamwali ndikuya kutamba chinamwali muchada kuona chete saka muchatofollowa chete muchada kutoona saka ndichatokunza zvinhu zviri controversy handimaona saka muzvizive guys sometimes controversy things sells saka nawada kupinda mugame rekutsvaga mari usavhunduke usatye controversy don't be scared to be controversial handimaona mirira ita controversial yacho iyoyo and let them bully you let them bash you andika iwo chiziva zvauri kuita iwo ndonongo chiziva game rako rauri kuita handimaona saka ndichauya nedance yechinamwali kusi ndiri kutsvaga bhegi guys zvokuti ndichazonzi uri ndakari kuzodhara kuti ndiri kuda kudhara zviya handimaona zvokuzonzi hanzi wai wazodei uri kuzama kumaketa ndakazodhara ndiri kumaketa handimaona saka I will bring that controversial thing kuti ridownloadwe nevanhu varitore vorisa kumagroup akasiyana siyana obva vati hande tinoondera ikoko muchauya mubva magarira pandiri yes saka just have that mind like inini ndina I don't care attitude guys try to have that I don't care attitude muchaita yese yese kamunotibhegire razuka bheginere kumatiktok munorila bhegi razuka bheginere kumatiktok trust me that one kana makwila bhegi chete musakangana kupawo chegumi don't forget to give chegumi 10% of chegumi chako kuna kesari kuna mwari give it back to your god 10% kana nditi kuna mwari handisikuda kuti enda unopa mwari umuoni tsvaga vanhu vanotambura munhu anotambura go and bless that person with a 10% wongotaura mwoyo mako kuti mwari imi handikuoni asi makataura 1 kuti 10% yezvinhu zvaunenge wakurima nezvinhu zvako zvirimwa zvako ipa ndidzose kwamuri saka ndaona bofiri ndaona munhu asina chekudya ndakumupa 10% iya yamakataura wobva mupa munhu yodarika woenda and you see what is going to happen uchaona zvinoitika ipapo dzidzai kupa ma 10% kuvanhu dzimwe dzedza muchindiona nchiti oi mugotenga chakati oi nditi kwa SIS MELLY havana mari mufunge SIS MELLY kudzvara kuya inonzi sitting then the story inakana sitting because that's what I believe in and it works for me sterek zvokutodaro because God always remembers me sitting more last questioning so we're going to check it questioning all right guys. It has been nice being with you today, guys. The whole day we have been together. True diaries, I really appreciate from the bottom of my heart, guys. I appreciate you. Without you, there is no diaries. Without you, there's no me. I really appreciate you from the bottom of my heart. All the criticisms that you bring sometimes and the positive comments that you bring, the support that you give, you know, all that are from the bottom of my heart. I don't have words, guys. I'm running short of words to thank you guys, but just know that you've got a special place in my heart. I will come in with my problems and share with you. The things zvandaive last year mambo zvona this year ndakapombonoka zvokutodaro kubva this year last year I was not last year and last of last year I was not, you know, that ndaingoti you know mweya yamoiziva ndichi mweya yekutya chichi but ndakazosununguka zvinondo yanchikudzai yandada yese no secret nothing whatsoever. Come and tell you guys chiri kupfuta kwangu chakamira chakadai ndinotokudzai because in you guys I found a family and I know not all of you. I know a certain percentage of people that are here for makuwa kuti vati after kuti vawane kutora vanhu wana content kwavanenge vachenda.
that's fine. I don't have a problem. Let them talk. Then she just you to channel reader. Guys, musatombo netseke zvenyu nokuti zvazodai ndinenge ndichitoketa ipo paya pane ndichitoziva kuti yes this yeah vavengi nhasi vari kuwana nyaya. I'm giving them what to talk myself. Ini ndinde ndichitovapa zvokutotaura inini personally. No, let me give them this vataura. Unomaona azvikuta ungangoziva kuti guys ukataurwa ufi hauna zvaura zvekuta siku tikamba wako ndingasina kuti zvekutaurwa zvina kana dhiri zvina kana dhiri vachitopedza kuzora papa veunongo uchitobaya live button uchitodzoka kuti mapedza kana kuti vave papi mazivano vari kudii vachitokuva tichamugadzika tichiofo watodzoka zvako uchibaya live button uchitoka kutaura dzimwe nyaya kunge pasina chicritic. You see, just have that. So takasununguka zvokuti ndicharamba ndichitouya nadzo. So vana wawira zvosocial media imbomirai guys. Ndinotove family yangu pasocial media yandakatowana zvekutodaro kuti ndotouya ndosununguka naivo because vanosunungukawo kwandiri. Vanosuka ndichiziva kuti munhu anosunungirwa nevanhu zvokuda bamini nhasi wega varume vafona pafoni yangu apa pamadiaries vangani ndichifamba nemi varume vafona padiaries apa vangani aibvofiro vachitaura nyaya dzevana vavo nyaya dzevakadzi vavo vangani one munhu anosungunurwa nevarume vanotifolowa kuti andi sisimeli amwanitetemeli anomaona tetetauya sisimeli aiwa nhandadzo ndotoziva vamwe varume venyu ndototaurana zvakasimba ipapa zvakati ndotoziva dzamunenge nditopinda kumbako bata ndimbochitaure because inenge iri secret yangu nebrother yangu hanzvadzi yangu feni yangu iyi baba ukwako vanenge vashora neni kana vari vakadzi handitauri vakadzi handitotauri kuti vangani vanotouya tichitopisa nyaya zvokutodaro kuti ndototadza kuvapedza vese like mamontokomula simeli ndakaisa message asanda because ndikabata foni yangu kuti ndakufonerwa ndisaka nditombona dzimwe nguva isingadavirwe ndechida kuita something saka ndomboisa foni uko ndikaibata munhu anoda kutorova neni 1 hour ari pafoni umwe uyo oda kurova futi neni dzimwe 30 minutes tiri pafoni anomaona apa ndinenge ndine zvokuda kuitawo anomaona ndopesera ndangoti aishika ndikande uko charinga usvika ndizoretsera macalls kana ndafre anomaona ndo patasvika kutrustana nevanhu handinavo saka handizovhunduki just certain number of people inoti tauya kuzodai kuzotora nyaya kana kuzodi let them take let them go and talk. Inini tota yedu pano we are healing pano padiaries, we are finding solace in one another pano padiaries. Vana vatotyi kuinda nenyaya dzavo kuna simeli because handisi kuti vangani hapana kana one anoti ndakambonzwa nyaya yangu ichibuda kana one pakati penyaya vanhu challenging you ndine masecrets akanozara gomo chete andoudzwa nevanhu zvavo nyaya dzavo kuti dzavamwe vanhu but haudzidzwe dzichibuda vamwe vacho nditovaona chitodituka dai manona zimselebhu kupi ndotoseka ndotoenda pakomende ndoti iwe ndisana ndozotoseka hangu hanzijoina segroup remaprayers kuwhatsapp kwaya kuwhatsapp auedu kwaya kuwhatsapp auedu and zvakare guys registration ndofunga ndiselina kana tatsatataura tavakudza kuti registration is now open nandiselina but andiselina will come and tell you the criteria kuti vari kuregister vanhu sei vachakuudzai andiselina kuti vari kuregister vanhu sei. Registration ndeyechi registration ndeyekuti tizive patinoti madiaries edu kuti mangani vanoti tiri madie hard diaries. Why tichida registration? Because zvandataura zvezvo kuti kuna nanyoka vari pano vanotouya kuzotora nyaya dzevanhu kuzotsvaka kuzotuka nekuchomoresa munhu akadaro asi mudhayari. Tine mudhayari checho kuti akaona pano pandotuka even ini ndichitoseka iye anonzwa kubleeda kurwadziwa chekuti unge achapinda muboxing ring nemunhu asingasivi ndo anonzi madie hard diaries iwayo ekuti nhasi akati ndauya simeli ndiri munhu wenyu handika ndeta dambudziko rakadai sindafirwa nemurume ndafirwa nemwana handimona handina polisi chero maitaura yunchi yaive polisi hatina choice except to come back and say guys hatina zvatokwanisa kuita uyu munhu wedu ushu atorimo muregistration iyi arimo ushu handimona iyi arimo muregistration handimona hatitoona toita sei pano padiaries pano pakanakira tinoita masendisendi iwayo munhu akatoenda kumusha kanovigwa handimaona ukanzi mwana arwara kuri kudiwa ropa pana mari yacho ndo patopinda paya handimaona because uri mudiaries chaichai then diaries inobhadhara kuti registration inobhadharwa here registration is for free hakuna munhu anokubvunza mari yekuregister because hapana chinoda mari hanzi kozi simeli vatambudzika nemarelationship dai matoona muri kuda mujolo here muri kuda mujolo here ndivaudze muri kuda mujolo here ndivaunze vanashofe so searching muri kuda so searching tidzose ndakaona yawandigwa pani pataitaura pepa kuti ona yazara munhu isakuitedzera ngati chisera inayo mukurimemba nditi ona yazara isanga chisera inayo but vanhu vari kuida manje todii aidzosei toizosa
Tamashofu. Kataona yazarisa tikati yawandigwa so searching iri katidi tisiyane nazvo tiite zvimwe. But anyway, kana mati by public demand hanzi chii comment section iri public here, iri demand here. Angobvunza zvake. Wangobvunza kudarika. Kana isi public bo. Kana madiaries azoti. Kana azoti tikuida, then we make a plan. Kana madiaries azoti tikuida, we make a plan and we bring it back. Saka registration is for free, guys. Andimanzwa. Vari kuisimbisa zvanzi SIS-MELLY ngoitai mahuku apa ari legit. Manje panyaya legitness manje panetsa kuti how do I know kuti munhu wacho wandiri kukupa uyu ari legit? Because remember ndokuzivirai padiaries mese. I don't know you personally. Aiwa handisi kuchuza kumamacomments zvinoitika nezvokuti SIS-MELLY vanenge vachitaura varitaura nyaya ine musoro maisi. Imwe muchida kuziva zvabamnini maisi. Tichazouya ine ndichaisa pahot seat. Don't worry, ndichaunza pahot seat bamnini. Ndichaunza pahot roaster. Roast him. I'll bring him on hot seat so that you roast him well. Aiwa hanzi mashofe kana toda vanhu kwavo. Manje vanhu kwavo ndovakaita sei manje? Amashofa asi vese vari bad, guys. Not all are bad. Hanzi koMelly ndozita renyu rekuberekwa oro nderebasa. Ndere hangu chero rokuberekwa. Ndozita rangu rokuberekwa iroro. That's my real name. Asi zita rebasa izita rangu chero. Iringori shortcut, Melly shortcut chete zita rese ndinonzi Melly. Melly zita rese. Saka Melly is shortcut. Aiwa hanzi soul searching ndaiuye. Youye here soul searching. Aiwa. Aiwa ndiri bo sispeki ndiri right. Kubudisa face aiwa ndichabudisa face. Ndichaiona manje. Zvanzi komwana mudiki yakazodiwa were. Ndichatonzwa nhasi because polisi yanga kaenda naye kuhospital watinesuro. Saka nhasi ndamukandisipo saka ndichatozonzwa nhasi manheru. Ndichakubvunza nhasi manheru kuti what happened. Ndichazokuudzai. Ndichatozonzwa nhasi manheru kuti what happened. Right, my dear. Abamnini anoshanda. But indoshandira ndipazaya. Bamnini works for himself. Bamnini is a trader. Munowaziva trader bye. Tomhanyisana nemusika. Anotrader musika ndo bamnini ndakambokudza kuti vakatenga motikari dzandakahlaka 1 so vajuma mari vaita trading vakabata mari yebhegi remuwando ma-US dollars emuwando. Vakatenga motikari ka1 kuda dzasvika ngana dzikazoswa pauber dzikazoswa pamatenga loti mene zvavangoita kuti zvakafamba sei. Bamnini is a trader. Bamnini vane a degree in IT. Ndosa kuchona kuti page redu rakabatikana rakarongeka. Tambigwi nembavha. Mona rakatirongekei. Because vanenge vachivharavhara zvakawanda kuseri. Mona. Guys, isusu chirega tikukatei guys. Chirega tikukatei anditika. Chirega tikukatei guys. Tasvika chirega tikukatei. Executive room kwasara 1 room. Kwasara 1 executive room 1 yatorwa naPau 1 iri kubhadharwa naPauline 1 iri kubhadharwa neguest kubva kuPort Elizabeth. Saka kwasara 1 right. Saka my guys, my diaries, let me leave you and love you. I love you so much guys. Truly speaking, hameno zvichafamba sei dai zvaimbogona timboti tese ka1 timbosangana tese zvedu ka1, but I know it's impossible because mwari kure but chingoro chishuwo changu kuti one day tingo hameno vose tingoti tingosangana so
but zvichaitika hazvo saka muve neusiku hwakanaka guys anditika mwari wakuitirai zvakanaka maybe mukaita zishowo remasocialites zishori mabamnini kana muchida kuona kuti tinodonha fast tinodonha isaitisei kumasocialites titoripo zvatiri wani inini timu rangu idiaries afanziwa yaya ndo timu rangu kumasocialites handikoi madiri ekuti tidonhi futi nai madiaries muri kuwawo zvitogwa nabamnini inobudera titoripo takadaizo we mind our own business pano ini nediary team rangu iri zvemamwe masocialites ayaya we just go there sometimes to support but we don't get involved. We go, we support, we don't get involved in nezvimwe zvinezvi kana kuti tiite close we don't do that atiti izvozvo ndaizombokuorganizera ka meet and greet nagurundoro no nagurundoro gurundoro akauya pachauya kuafrica kunoku akauya kuafrica yes we just go and support him and see him we go and see him support him tofara toseka todini tobva tatopa that one obviously definitely there's nothing wrong with that. But brutal friendship like 99 no ways. Why am I my friends? Why am I my friends? And ndinotogona kutamba nevakomana bamni amuna tinemi takatanga kutamba tisesefani wona ipata kusvika pakuti mudzimai wenyu trust me anonditrust nemi babeko kwangu anotoziva kuti vaenda nabamnini andiona wanotokuti bamnini mukadzi wangu aripi animaona achitokubvunzai ndogona kutamba nevakomana than vakadzi ndakura ndichitamba nevakomana kadzi hai anondinetsa mukona so guys takuenda isusu zichiko ndipewo robot to trade Nasdaq usafa wakambobata chinhu chinonzi robot hakuna chinhu chinoitisa mari chinonzi robot unopera mari yako kana uchida kutrade Nasdaq ndaundofollowa mufesa anonzi Falcon trader ndiye munhu wani chete strategy yake ndio inosenza kuNasdaq kana uchida kutrade Nasdaq and then focus on it only kana watanga nyaya dzeNasdaq dzifambiro svika wadzipedza usati along the way wabata Nasdaq wachinja watiza wabata macurrencies ndine yangu yandiri kumhanya nayo inini guys takutaura iyo mboimire tichazoyana nomboimira inenge ichindidlisawo kana ichida kuvaudzawoka vanenge vachisisimeli dzimwe mari dzenyu dzaubheti vanenge vasingaziyeka vanoda kuziva orit kwanzi nabamnini ndimbomira tichazokudzai masecrets edu aya orit po tine yangu tichazokana ndapiwa goahead ndichakudzai nezveyangu inini so that vanoda kujoina you join ini nditorimo ndotokudzai nemusijasta rangu motoriona ririmo ndikutoidla andimona ndo mamwe mahasling ati tingohasila zvedu iwe tiri pamafoni apa nepamaleptop paya unoona but tichakudzai we'll tell you hey guys thank you ndakuwa kurerukirwa thank you guys nesupport bana chagira zvavanoita zvakaoma imi zvo zvakaoma but now that ndakuziva kuti at least tachema tadii ave murodi ave kuenda now I don't know. I'm just praying kuti ave road to recovery. She's now on a road to recovery. I'm just praying so ndikuwa kakaka kurerukirwa so saka kunotora doi manje. So guys, we'll talk to you tomorrow and love you guys. Bamninga phone.